makadimurira zvabhuku zichanoitwa Mr. Charlie ZZAC Media. Panapa patiri parufu rwababa Overseer baba vaMuchenje, baba vedu Stanley Muchenje wakatisiya marimwe zuro. Tiri kumusha kwavo kwachihoro muvhileji yaSabhukure ndo kwatiri izvezvi. Sezvamuri kuona kubhegiraudi kwangu baba vakuchengetwa. Programu isafamba zvakanaka, vaimbirwa, vaitwa zvakawanda, vaparidza vanhu vakapupura kunaka, vanhu vakapupura mabasa akanaka akaitwa nababa vedu, baba vaOverseer, baba vaMuchenje. Izvezvizvi vakuradzikwa panzvimbo yavo kuzororera pamusha pavo pane makuva vamwe vavo madzitateguru avo mumusha mavaMuchenje. Ndo kwatiri izvezvi. Komborerwai, stay blessed. Munakidzire mavhidhiyo edu muone zvakawanda zviripo, zvakawanda zvakatora zvine chekuita this funeral service. Muende pachannel pedu paZabudza Apostolic Church paYouTube, munosubscribe, muona mavhidhiyo ese ekuchechi. Even zvazvitika panapa zviripo paFacebook, mugoenzi right Zabudza Apostolic Church, munozoona futi paTikTok, all social media platforms zviripo. Stay tuned, be blessed. Attention.